who was saying that, and I quote, "Anzi, we sold my late father's house and shared the money with my siblings. My husband was part of the entire process. So the money came. He asked me what I wanted to do with it. I told him I wanted to buy a residential stand and enroll for my master's degree. And I saw that he was offended by that plan. When I tried to talk to him about it, he brushed it off and continued with the plans, but then now it's 2 months of him not contributing to the household expenses like our normal achingoti shandisa winayo." And I confronted him and he said, and he walked out. So she's now asking Kuti, was I wrong for independently deciding on what to do with my inheritance? Panga paying a problem here. So we thought, okay, let's ask the Morning Galaxy, what's your take on this? Inheritance yawuya, is it a personal property? Even within the marriage, what was she supposed to do? What was supposed to happen in this case? Kujo vato enda nayo ye inheritance yo vato bamwana ndo mari yatina hey. What do you think? Toita saying so let's hear 0772162651. I think zvakakosha vanhu kana manyama imwe kungo respect mumwe wako nekumubvunza chero hako unokwanisa uine decision, but then to just pick their brains, it shows respect. It shows that you're pulling in the right direction, in the same direction, and not apart. Kuti maybe baba vachazovatamuisawo ndechekuti vanotomuconsulto vakaita mari yavo titoita sei, then obva kuti uyaita yake yabva yato hapana ari kutombobvunzwa kuti babe, I was thinking of this and this, what do you think? What would you advise? So yeah, so I think zvakakucherera inheritance wedu yasikana nai kutongovhunzawo nhaka yangu baba kungovhunzawo kuti babe, I was thinking this, what do you think? Onzwawo mafungiro ako, pamwe akataurawo mafungiro ako but but then I think masters yange kandikosherawo nestand yedu. I think rambo chimbofungawo kungorespekta mumwe chero waita zvawaita wadecide already, ndo zvinoita kuti marriage dzachona dzifambe. Kutongo kunzwawo kuti opinion yako ine basa, especially panhau yemari. Muri kucomplaina kuti mugove wenyu please nhaka yenyu papasina bhuku reshona rainzi nhaka youpenyu nhaka youpenyu exactly. Yes. Panga paine era here sister Leo, munenge muri kusaidi kwamother mama kuti ini ndine nhaka yangu? I don't know, because inheritance, it's ine ma-emotions, ine ma-feelings. It's so sentimental. It is. So I'm thinking tatengesa imba yamdarong. So I need to have something kuti represent kuti I got something from his estate. Exactly. So let me buy a stand. Because it's sentimental. You're thinking with your emotions. You're thinking my feelings ako. So zvakuti uri married, I think zvinomboitaka kuti tizembichana. Saka baba wakanganisa kumudhurira mari yenhaka. Pavakavhunzwa kunzi let's talk about it, they should have discussed it. So pane nyaya dzekuti dzikanzi let's talk about it yatonyaya ukada because zvauri kutaura zvekuti nhaka yababa wangu shuwa ndo yaungatogumbukira nhaka. It's so sentimental. And makatoramba muchinetsana inozopedzera kunzi imhosva yangu kuti baba wako haana kusiyira chinhu. Kana kuti shoko ndikutofara here nekushaya kwakaita baba wangu iwo wakutoda kutoita utyire pamari isiri yako. But akazongoratidzira. And then there's also issue financial punishment, this one yakuti now you're withholding mari nema-contributions because hatisi kuwirirana. Ende iwo yako watoiti ndeye izvi saka yangu inini ndoye izvi here kwe kana ndichida kuti yangu iunganewo ndise panodziya tizotengawo stand. But uruda kudya, uri kuda magetsi, uri kuda mvura, mabills nechi zvida kuitwa ka chero uri kunzi uri kuisa yako pasaidi kuti akuita mazvake. They should have just spoken about it. You know what, I was of the idea, or after iyo yapfuura handiti wozodzoka kuti it's a good plan, but I don't like it when you do things individually. Inga tinozita zvinhu tese one andika let's talk about it. Nhaka youpenyu.
hairi sentimental iyo nhaka iyi baba hairitorichi dai anga iri mota nzva mota yepabongo So I think ndozvandataura kuti dzimwe nguva marriage it's just ceremonial kungotaura kungosuma mumwe wako takataura onzwa. wani but Ah, ah, ndakatonotaura anataura. kufara Akaudzwa kuti ndozvadukuita nemari yangu kutongotaura kuti babe I was thinking this. ati conversation saka conversation she was supposed to act as if haana plan Kuti ndozvandandichifunga izvi onga uchifungewo chii. ovangoti no it's okay bo Saka ati it's boga. I think uyo ndobva ndaona face yako haina kunyatsofara aiva no it's okay handiti uye here aiitei pasitanga kuratidzira I think uyo akatoenda achitaura kuti mari ndoda imwe yacho ndoenda kumasters and then imwe ndoda kutenga stand asina kusumawo because takasuma kaplani yangu inogona kusakonsidwa apa mari ndeyemudhara wangu inokwanisa kusakonsidwa but then iwo because ndeyako inozotokonsidwa asi unenge wasuma just out of respect ndokuti tigarisane zvakanaka uye akatosuma uyu but kungoti kusuma kwacho hakuna akaacknowledga kuti azvinzwa but haana kufara nazvo and there was no discussion after kuti sei usina kufara sei utazosvika apapa akangoita zvawaita zvoza nditi mari yamudharo wake but uchinzwa kagodo kuti kagodo kanonzi chikakurwadziwa like kuti either way kuti were we supposed to discuss together or wazongoita zvako but anenge kubatikana kuti yako I think panyonyomubata ndepekuti wo yako ndoya inobva watoda isobva watoti yangu asi ngoisengeri chi but ine heritenzi iwewe neni hatinomboishandira mari yangoyo paivhechu yokuti my dad is now late we decided to sell the property ndakushitawo chinomira chinorepresenta you know saka stand ndeyedu here ma avo ndofungapfungwa dzababa dzava dzitenda kuri kuti omasta akubva atozviempawa obva aita masters yake nestand yake arikuti ndozvamurutaurira naye zvokuti siya munhu adzidziswe nababa wake he chichichi imari yababa wangu yauya ndakudzidzisa bongo akavatsira impana kudzidzisa motsamwa futi saka poitwa sei 0772 162 kana dzanawo dze-inheritance iproperty yako here or unofanira kusuma umwe wako kana muri musetup yemarriage baba ava vane mvumo here kutsamwa kwavakaita kana kuti vakutorashika kutsamwa kwavakazoita ikoko I think zvinekawo misplaced ako kekuti vabva watoti havachatenge chinhu zvinhu zvinotaurirwa kana paa paine problem ikataura muzvakanaka uyo akasaigamuchira kuti ndangofila kunge chii wandibva wandiburitsa because I'm all for you I'm all for you ndotodawo progress yako masters yachona I'm in support of it zvese izvozvo zvokuti stand hanti zvinhu zvedu munozvemsiri zvede because I'm also thinking on the other side minus my emotion and being a female right varume vedu ava vanotoinheritawo dzimba dzevabereki titonogara ikoko titononzikanzi yakatengesa imba haina ndezvedu kana yatounganidzwa iyaonawo portion yake ndeyedu hauione seyake so I'm just thinking kuti like you said kuti it was done ceremoniously and akabva azvinotisa kuti this is just a ceremony ungonzi I'm in the loophole zvangu but other ways havaida kungoita zvinhu zvavo and haina handisistorimo handisisimo muequation imomo and kune vanhu vakadaro wekuti when things are going well for themselves they separate themselves from the rest of the family like baba zvinhu zvavo kana zvichitoita vanenge vachitongetiwo life yavo mutongonoti ndidisasirwa ichingwa but vane kalife kavo kavari kuita mama vane kamari mazuva ano varingoitawo kalife kavo vachibuda vachienda vachidzoka you know so I guess Anzi, some Zimbabwean men have become very lazy and it was a mistake it's a mistake kuti women now bring money in the home simbe with very fragile egos so pane ivavo handiti pane ivavo you know vanotomirira kuchengetwa nevakadzi not because zvinhu zvavo zviri down in that moment but then vanotongori simbe idzo dzawataura kozoti in this case I think baba ndo wanga uchitounza zvinhu patable handiti then mari yeinheritance yobva yazouya pamwe wanga uchitofunga kuti ndeyedu sikati kuti ndeyedu here kana kuti ndeyamadha kana ikauya ndeyani mari dzana madha dzoonetsa idzi bcause kazhinji mari yamadha ndeyamadha hapi ndeyedu zvinoda kuti tinyatsoona tionesane kutomoinvolva alright takutenga you decide then stand toisa musita medu tese
Sounds so istendi wrong. yani Sound, sound, but Hey. it's not for marriage. You understand? Sound, but at the same time, it's not for marriage. ndekangu akaka Eh, kamari kandawana akaka ndekababa iwo ada kubhenefita sei but then eh. like you then said kuti ko dzimba dzevabereki Dzevarume vedu dzevarume tinongo tinogara ikoko totozotambira takutove malandlords ikoko. Nothing is said about it, but I guess nyaya yekuti nekauforeni amene zvaingori inekaudistance mari yacho sai kugara pamba patezvaro wori mukwasho uri pamba patezvaro ona Kim Makumbe